Mangwana iwe ndionodzoka pano. Mwana wako unozoya naye pano musi wechitatu. Wanzo zvanditaura. Ndikukuda pana pamangwana. Wakarekesa kudzoka iwe ndiwe uri kufa. Wakarekesa kudzoka ndiri kukuitira go back to sender unomuka wakafa iwe. Ndiri kutadzi pamuri ishe ndikumbirawo kuti mundiite mwana wenyu ishe. Ndafamba ndamhemaira ishe. Nyika yemuzaraba naisi pano. Asi ndasvika ishe wangu. Ndakusunungura. Ndatenda hangu ishe wangu, ndatenda. Avoi vane nguo chena. Avoi vane nguo chena. Avoi vane nguo chena. Avoi vane nguo chena. Varikuya panyika. Avoi vane nguo chena. Vane nguo chena. Vane nguo chena. Varikuya panyika. Vane nguo chena. Vane nguo chena. Vane nguo chena. Varikuya panyika. Ae miriemu, zani kangarwe. Zani kangarwe. Zani kangarwe. Ae miriemu, zani kangarwe. Zani kangarwe. Miriemu. Zani kangarwe. Ae miriemu, zani kangarwe. Zani kangarwe. Miriemu. Zani kangarwe. Ae miriemu, zani kangarwe. Zani kangarwe. Wati waita sei? Taindorara nemurume wangu, taibva kumba tisina kupfeka pakati peusiku. Torara mumunda imomo nemurume wangu. Kunze koedza toenda kumba kusi kwava kuda kundoedza. Taenda ikoko munhu iyeye gorero zvanorima zvese zvinenge zviri zvedu. Kana tikandorara tese mudanga remunhu, mombe dzake dzese dzinotopumudzika dzichiya kudanga kwedu. Hapana chandanga ndisina. Gift ndiye anga Achikama mapere. Mapere vanhu vaitenga mukaka pamba pangu, waisaziva kuti taisanganisa nemukaka wemapere. Gift yedu nezvinezvi ane dambudziko ndiye andisvitsa pano. Haana paari kushanda achitambirwa ari kungorohwa, ndiye akanzwa zvepano, ndiye andiunza pano. Ishe ndinoda kupupura uroyi ndakautanga ndichiri kutanga kuroorwa ishe. Ndoda kutaura chokwadi pamberi penyu. Saka uri kuti kudii nezvandaita? Ndisunungureiwo nekuti handisisina kana ruwa. Iye Gift wache kana mukamona asati ambokura asi paangosvika pasi anongorohwa. Izvozvo ane munhu waari kushandira ikoko kwandasvikira. Munhu iyeye waanoshandira ndiye akamuraurira zvepano. Ozvi ndamborasika mhene kwandanosvika uko ndazotakurwa nemotikari yandiunza ikandisvitsa uko kuti ndiuye pano. Ndarasika. Gift ndiye akarayirwa nemunhu waanoshandira. Ndiye Achikama mapere haatozviziva ishe, ndibatsireiwo kuti azviziva. Handikwanise kumutaurira. Aita rimwe bere mukadzi wake. Mwana wangu haana zvaanoziva ishe wangu. On river part. Wako ndiye aiziva. Yemeni ishe wangu. Nekuti yaiwe shamwari yake n'anga iyi. Ndakubatsira mwanangu nyaya yako yapera. Ndotenda hangu ishe wangu. Saka ndiri kuti mwana wako hachafa ndo zvandiri kutaura. Ndingatenda hangu Jehovha. Ndiri kuti mukomana naye unodzoka naye pano musi wechitatu. Ndinotenda hangu tenzi. Zvakanaka iyi. Ndinotenda. Uri kuda kutaura kuti kudii? Ndina zvizhinji zvandinotaure kuti kana manditambira nekuti ndatambura nechikiti iyoyi inombovako kutaura chokwadi. Kana ndichizokwanisa ndadzokera kumusa. Maigona here kuzondibatsira nekuti imwe nguva inondiita mukadzi. Aiwa izvo zvinodhura zvinoita 500. Ndaisvangu ndaudza murungu womwana wangu. Ndaisvangu ndamuudza shuwa nekuti murungu achati kana maine mapawana munouya muchinditaurira amai.
Ruda tu ve papa mbono kana kwako wega kusambara. Wazvinzwa? Ndinotenda ishe wangu. Ngokuda mwana unogara kwako wega kusambara. Ndinotenda ishe wangu. Vai baba. Ngatiti mumwe munhu ari kunzwa uye mazuva ano ari kunzwa kutaura kwamuri kuita ane dambudziko rimwe remamwe atatsanangura nhasi uno ada kubatsirwa asi ari kuSouth Africa kana kuti ari kuUK kana kuti ari kuAmerica ari kuCanada vakadaro vanhu vanobatsirwa sei? Right, vanhu ava tinokwanisa kuvabatsira vari kunze kwenyika ikoko. Imimi chokwadi chatingaite ndechekuti kana mapedza kuva nemibvunzo yese vanhu vanofanira kuwana nhamba dzangu dzefoni. Vawana nhamba dzangu dzefoni ndine vakomana vangu inini vanodaira nhamba dzevanhu. Vanodaira vanhu vachitaura navo. Kana munhu achinge ataura chichemo chake asi kazhinji hatikurudzire munhu kuti ataure nyaya yake. Kuzotaura kwemunhu chichemo inyaya yekuti vanhu vanenge vawandisa vatinenge tichibatsira. Asi munhu atinofanirwa kuti isusu titaure dambudziko remunhu. Manzwa zvakanaka. Totaura nyaya yemunhu. Isusu kana tabvunza Mwari akatiudza tataura nyaya yake zvakutibatsira kuti ane ruzivo rwokuti munhu ane dambudziko rakati anofanira kubatsirwa so. Muri kurayira kuti chiprofita chinoshanda chero pafoni? Chinoshanda. Nokuti munhu ari pamuri zvakafanana nemi tiri pamwe chete tiri padhuze nepadhuze. Asi munhu ari kuLondon tinongomutora isusu tomuisa padhuze nesu. Totanga kutaura naye ari padhuze asi ari kuLondon. Saka kana ari kuBritain tinogona kutaura naye sematauro andiri kuita nemi so. Ngatiti ane zviri kumunetsa zvakafanana nemashaviro huroi kana zvikwambo chiri kupedza but ari kuBritain panofambiswa sei ipapo? Ndinogona kuita kuti iye tinomuudza zvekuita. Nokuti panapa tine mamwe mashandiro atinoita kana munhu achinge ari ikoko haasi pedyo. Tinotomuudza kuti iwe chiita so. Akakwanisa kuteedzera zvatinenge tamuudza isusu tinogona kumubvisa shavira chaari ikoko. Tingangoda kunzwisisa musingataure zvenyu kana kuti pakubatsira vanhu ipapa pamari yekuti vanhu vangangoda mubvunzo wandogara tichibvunzwa nevanhu kana tikaita vanhu ndewokuti munobhadharisa here kana munhu achinge achida kubvisirwa zvikwambo musha kana kuti ane rimwe dambudziko raanenge achida kurapwa kana kuti chii? Ya, inini manje basa randinoita rakanaka. Saka chinhu chega chega chakanaka nyangwe ukaenda kubhucha chaiko chaiko. Auende kunopiwa mabhonzo kaiwe uchida nyama yakanaka. Iwewe ukabvisa mari zvinoita kuti uitirwe zvakanaka. Asi ukasabvisa mari yako panogona kukunetsera futi kuti ubatsirike. Iwewe ukabvisa mari yako tinongoitira zvinhu zvakanaka zvinoenderana nekuti iwewe unoda kubatsirika sei. Kune zvimwe zvirwere baba riganditaure ndakadai. Kune imwe hosha yekuti imimi pamuri apa munogona kurwara nechirwere chinenge chiri mudumbu menyu choita makore. Madhokota obva watadza chouya pana patapata chipedza isusu. Iwewe une kodzero kase munhu yekufunga kuti regai ndisununguke kupa munhu uyu mari andibatsirawo. Izvo vazhinji kati echiti munhu wechipostori akangopuwa simba naMwari saka anofanira kungotibatsirawo mahara. Ndiri mupostori wokufanana nemi vanhu vacho vari kubatsirwa. Saka mune kodzero yekundipa mari nekuti mari ndinotoida. Handi munoonawo kana baba aguti vana makandiwa vanani vanobatsira vanhu asi kokupedzesera kwacho vanopuwa chi? Vanopuwa mari. Mari iye ndiyo inovararamisa kuti varambe vakasimba pakubatsira vanhu. Inini chandisingagone kuita ndondaka ndoondera kushandira vanhu naye baba asira zvingaite. Tanga kuti vateereri vanatsinzwisisa nokuti kuti panotipedze nguva achizoti anobhadharisa here inbox yedu inozara nekungobvunza kuti anobhadharisa takati aiwa ini mari ndinoida. Kubatsira ndobatsira chokwadi asi mari ndinoida. Handisi mupostori andaura kuti mari handide. Nokuti iwe wakataura kuti handidi mari pane zvimwe zvinhu zvinozoitika zvisiri fair zvekuti iwe uburitse mari. Saka ndinogara ndangokuudza kuti inini ndinoida mari. Kana vapostori vangu vese vandoziva kuti mari ndinoida. Mashoko enyu ekupedzisira kuna vanhu vari kusangana nematambudziko akasiyana siyana pasi rino muno muZimbabwe, muno mubhindura, kuSouth Africa, kuEngland, kuAmerica ndeyekuti chii kune vanhu vane matambudziko ane makore vachishaya pundutso kana kuti zambuko? Inini ndiri kuti ndizvo tine vanhu vane mari dzakawanda chaizvo vari muno munyika, mabusinessmen, vamwe vane zvirwere zveshuga, vamwe vane BP, vamwe vane zvirwere zvavari kufungidza kuti hazvirapike kunyangwe nekenza. Inini panapa ndine simba rekurapa zvirwere izvozvo. Ndinotozvitemba. Saka ndichitaura kuti mari ndinoida. Saka ndiri kuti vanhu ngavasununguke kuuya nyangwe vari kuBritain, nyangwe vari kuLondon kana vari kuMalaysia ngavauye ndiri panapa. Mataura nyaya yakanaka imwe ndanisina kubvunza. Munhu wese ane shungu kana kuti vashoma vachona vane shungu yekuti vaite mabusiness. Kune vamwe vanhu vane mashopu akazara nezvino asi hamunzi kupinda vanhu. Vamwe vanenge vachida kubatsirwa. Vanoitwa sei vanhu vakadaro? Vanouya panapa nditori nemunamato watinoitira makorokoza,
tine mumwe munamato watinoitira vanhu vemabusiness asi tine atinoti private kune vamwe vanhu vasingakwanise kusvika pakaungana vanhu ivavo manje vanondifonera katinoonana ndiyatinozoti 1-on-1 iyai izvozvo manje izvozvo zvinotoita kuti ubuditse mari yekusangana neni tiri 1-on-1 zvinoreva 1-on-1 haisi nyaya yekuti tiri kuenda pakaungana vanhu iprivate atinongopedzerana isusu pasina aziva pasina anotaura kuti takaonana nemuprofiti pasina anotaura futi kuti ndakaenda kumba kwanhingi zvokuti kana takasangana parodhi kumhoresana iwe uchienda kwauri kuenda ndichienda kwandiri kuenda hatizivani. Vanhu vachida kubvisirwa kana zvikwambo zviri mumusha mavo kana pane zvanetsa mumusha mavo makasunungukawo here kupota muchienda kunzvimbo dzakadaro muchinobatsira vanhu zvamataura nyaya ye1-on-1 ya inini ndiri munhu akasununguka zvakanyanya kuvanhu nokuti vanhu ndova ndakatumirwa naMwari vanhu ndova ndinotoda kunyanya ndinotoda vanhu kupfuura madiri andinozviita inini saka vanhu vakadaro vaudzei hatizive maudziro amunovaita asi ngavauye ndivabatsire vanozozviona vega kuti kwataenda kune rudo rwakaita sei. Mashoko enyu ekupedzisira ndeyekuti vanhu vangakubatei pafoni nhamba dzipi dzavangataura namadzibaba aPetros? Ya ndine 0774 ndo nhamba dzangu idzodzo 0774 75 53 71 0774 53 0774 75 53 71 ndo nhamba dzangu dzokuti kana ukandifonera ndinokwanisa kudayira asi ndine time yandisingakwanise kutaura nevanhu kuti ndinenge ndakawandirwawo nevanhu vandinenge ndichitaura navo saka ndinozopa vakomana vangu zvokuti kana vanhu vakataura ngavasabatikane kuti sei tadayirwa nemunhu asiriye nokuti pamwe pacho munhu anogona kuzotaura kuti havadayire foni nenguva ndinenge ndiri bhiziwo nezvimwe unenge usiri wani munhu kawandinenge ndichibatsira ndofunga imimi semunhu asvika panapa achibvunza mubvunzo maita chinhu chakanaka chaizvo vanhu vedu vanenge vachiuya muchavaonawo kana lockdown yapera kuti vakawanda sei ndine munhu baba handiteerwe newani munhu handisi muprofita wapasi pemuti kai wokuti ndinoshanda ndakawanda nditori nesangano rine vanhu vapenyu vanotofamba zvokuti kana munhu akazi ndinoda kuenda pasangano antoona kuti kwandiri kuenda kumusha kune vanhu handisi ng'anga yekuti ndinenge nditeerwa nevanhu 3 zvoita vamwe vaprofita zvekuti tine mutumbi mitatu yevanhu kana uine vanhu 3 hauna kana munhu wangofanana kuti iwewe nemukadzi wako nevana vako saka hauna sangano.